Good day. In today's lesson, we'll discuss human reproductive system. The first thing we have to know about the human reproductive system is, in essence, the definition of the human reproductive system. Kana tichiti human reproductive system, tinenge tichimborevei. Saka chekutanga chatofanirwa kuziva ndechekuti the human reproductive system, so tukunyora pasi as a note, the human reproductive system is a body system whose function is to reproduce, kana kuti to produce human offspring. Saka this body system, which is the human reproductive system, the function of it is to produce human offspring. Chatinofanirwa kubatisisa from this note ndechekuti the human reproductive system is a body system. And then the function of the human reproductive system is to produce human offspring. Saka tichitarisa the human reproductive system, tinogona kuzvilinga kune this word, kana kuti term yekuti private parts. Saka tinoziva kuti vakomana vane ma private parts avo, vasikana zvakare vane ma private parts avo. Maparts atinoti private aya ndiwo maparts anoshanda in this human reproductive system, as we are going to see nekuti toda kutanga taita the female reproductive system. So what do we learn from the female reproductive system? And by now I think we all appreciate kuti kana tichiti female tirikurevei, tiringoreva vasikana. Saka for the human female, we are considering, we are talking about women and girls. So looking at this, we are going to have a diagram soon, which is going to help us understand the different parts of the female reproductive system. As one of the human reproductive systems is the female reproductive system. It consists of different parts which include the ovaries, the fallopian tube, the cervix, and the vagina. So let us have a diagram, a picture, which is going to help us identify and define these different parts of the female reproductive system. Saka when we talk about the female reproductive system, diagram rataisapa, picture rataisapa, rinotibatsira kunzwisisa kuti tirimbotaura pamusoro pei. So ngatitange nekumusoro kunoku. Tine atinyatsokuona edu from this diagram, but you should know kuti panapa tinenge tine ma ovary. Saka we have this ovary and that ovary. So kana chitaura pamusoro pe ovary, tirimbotaura pamusoro pe chii. So an ovary, and that is where sangati nyore tichiti as a full statement triguti the ovary is where the ova, the ovum, kuti ova is produced. Saka chinonzi ovum, kana tichitaura loosely triguti mazai. Saka mazai anogadzira vanhu. Mazai, kana kuti zai rakagadzira inini rikagadzira imimi. Zai iroro rinonzi ovum kana riri one, asi kana awanda anonzi ova. Mazai aya anogadzirwa nevakadzi, kureva kuti anogadzirwa female reproductive system. So aya ndo ma ovary acho. Asi pane tube yaanofamba nayo achiuya kunoku kunonzi uterus.
asi rimwe zita reuterus nderekuti womb. Ende kana chitaura pamusoro pewomb tiri kushona tenge chitaura pamusoro pechibereko. Saka kana makambonzwa kuti vakadzi vane chibereko, chibereko ichocho ndo chinonzi womb kana tichitaura tiri kuchirungu. Saka nzira inoshandiswa neova kana kuti ovum kubva mumaovari maanogadzirwa. And saka iko kuti ovari zvongoreva 1 kana awanda anenge ari ovaries ndo plural. So mofunga kuziva kuti singular tenge chitaura pamusoro pechinhu 1, then plural tikutaura pamusoro pezvinhu zvakawanda. Saka ovary kana iri 1, ovaries kana awanda. Saka typically kana kuti generally the female reproductive system ine 2 ovaries. Tine iyi iri kuleft tozoita this other one iri kuright. So tachitaura pamusoro pe this tube kana kuti this pathway, nzira inotorwa neovum kana kuti ova achibva masai aya achibva muovari kuti aende pai muwomb kana kuti uterus. Kana tiri kuscience tinoti uterus. Kunyora kuti womb kuno kwanga kuri kurerutsa kuti muzive kuti tiri kutaura pamusoro pei. Nzira yacho ndo inonzi fallopian tube. Yamuri kuona inoi, the fallopian tube ndo nzira inofamba ne the ova kana ovum achibva kuma ovaries achiuya kuuterus. Saka uterus umu manje ndimo munokurira mwana. Paipai patinoti mukadzi akazvitakura, muchirungu techiti a woman is pregnant. Mwana anenge achikurira uterus kana kuti womb. Then tabva pauterus panapa tine inonzi cervix, ndiyo nzira inozobuda nemwana kana mwana akuzvarwa. Pedzezvo tine inonzi vagina. Saka vagina tichataura pamusoro pe this female reproductive system. Takatarisa reproduction, tozotarisa yavanoti gestation, tozotarisa zvakare birth. Saka pari zvino zvatatsanangura zvishoma izvozvi ndo zvinoita characterize the female reproductive system. Saka ngatiendai ku the male reproductive system. Tichadzoka uku takutsanangura zvakawanda. Saka takuda kutaura pamusoro pe inonzi the male reproductive system. Chii chatoda kudzidza pa the male reproductive system uye inoshanda chii? Pakarepo, this system is a body system which is used in the production of kana kuti the reproduction of human offspring. So the male reproductive system, tisati tapinda mairi zvakanyanya, ngativei nepicture rinotiratidza kuti vakomana, that is the male. So male zvinoreva vakomana nevarume. Vambori nechii chavanoshandisa kugadzira vanhu. Kana nchiti kugadzira vanhu ndiri kutaura patinozoti mwana azvarwa. Chii chinenge chashandiswa nevarume, chii chinenge chashandiswa nevakadzi kuti pazova nemwana, ndo inonzi reproduction. Samufananidzo watoda kushandisa ndeuyu. This is the male reproductive system. The male reproductive system is different from the female reproductive system. So chimwe chakakosha tichada kutarisa difference kana musiyano uri between the female and the male reproductive system. Some of its parts are the testes, the scrotum, the epididymis, the penis, and prostate glands. So ngatitarise diagram ratiinaro. This is the male reproductive system. Saka toda kutangira kuno kumusoro kunoku. Tine this one urinary bladder. And saka kana chiti urinary bladder tukutarisa that sac kana kuti ngati chigubu tichitaura loosely chinenge chakachengeterwa urine inozova excreted as waste. Saka nchiti excreted as waste tikutaura kubuda kweurine
pamwe chete amwe ma-human waste tichataura pamusoro pawo anosanganisira carbon dioxide yatinofemera kunze when we breathe out, tichibuditsa waste inonzi carbon dioxide. Tichataura futi pamusoro pema-feces anobuditswa through this anus. Inoi, the anus, tichataura pamusoro pema-feces anobuda through a process yatinoti defecation. Saka ndisi kuzvinyora pasi nokuti tichazozvitaura kumberi uko, hazvo zvatinoda kudzidza panapa. Then tine scrotum inenge yakachengeta human waste, ma-feces. Then panapa tine yakanzi seminal vascule, tichataura pamusoro payo. Then we have this vas deferens, tichataura futi pamusoro pazvo. But kana tichitaura pamusoro pe the main parts of the male reproductive system, kana kuti the male reproductive system, ma-parts acho akanyanya kukosha, tine this penis. And then mukati me-penis mune ka-tube kanofamba inonzi spermatozoa, kana kuti in short ma-sperms. Anofamba achibva kunoku kuma-testis. Saka kana chiti testis, tinenge tichitaura the plural form of ma-testicles. And so those are the testicles, testis. But ma-testis anenge ari muchidende ichi, and this sac which is called the scrotum. Mapaona. But ma-testicles anoshandei? Anoshanda in the production of sperms. But ma-sperms aya tichataura pamusoro pawo kana tichitaura vara rescience tinoti spermatozoa. Mapaona. So the testes or the testicles ndo anoshanda in the production of sperms. Then we have this epididymis inoshanda zvakare in the production of sperms. That's why it's attached to the testis. Then manje we have this small tube inotora ma-sperms from the testicles, kana kuti testis, ofamba through this small tube which is called the what? The vas deferens. Saka vas deferens iyi ichazonoconnecta kutube inonzi urethra. Urethra ndo inozova tube iri mukati me the penis through which the sperms will come out. Mapaona. So the main thing chinobva ku the female reproductive system, kunoku kuchabva the main thing kuchabva the ovum, kana kuti the egg. But hatishandisi vara rekuti egg, kuti egg tinenge tichirerutsa kuitira kuti nzwisise. Saka kumukadzi kunobva the ovum. And what is this ovum? Tukureva this word. Donobva kumukadzi, zai. Kumurume zvakare kwobva chi? The sperm. Spermatozoa. Saka kusangana kwe sperm ne ovum, kusangana kwe mbeu, kana chitaura neshona yakadzikama, techiti mbeu yabva kumurume nezai rabva kumukadzi, kusangana kwazvo ndo zvinogadzira ini, kana zvakagadzira ini zvakagadzira iwewe, ndo zvinogadzira vanhu. So tatarisa the female reproductive system ne the male reproductive system. Ngatizviisei pano pamwe chete kuitira kuti tizame kunzwisisa musiyano wazvo, sezvo tatsanangura kusiyana kwakaita the female ne the male reproductive systems. Saka tazvisa paside nepaside kuti tione musiyano wazvakaita. Chekutanga, kunoku tine the ovary, kana kuti ma-ovaries, ndimo munogadzirwa masai acho munomu. Of course, menge makabatana panapa, like that. Saka kunoku zvatine the ovary, handiti. Patataura kuti ovary ndo munoita sei? Ndo munoitika the production of ova. Kunoku tinenge tiine chi? Kuno tinenge tiine the testis. Testis ndo munoitika chi?
the production of sperms. Mapaona? Production of sperms. Then tine tube inofamba the ova kana kuti ovum kana masai anofamba through this fallopian tube kuti aende mu uterus. Saka kuno kuti tinobva taita number 1 kuno tichabva taita chi fallopian tube. Anditi yatogona kutsanangura tichiti passage of ovum. Saka masai edu kana kuti zai redu richafamba through this fallopian tube richienda ku uterus. Then kunoku for our number 2 tinenge tine zvinhu zviviri. Chekutanga, tube inoconnecta directly to the testis, and matestis edu ngatisakanganwa kuti anenge akavharidzirwa this scrotum, and ngatisakanganwa zvakare kuti pamatestis pedu ndo pane imwe part inonzi epididymis, but tube iyi ndo yatiri the most concerned with. Saka tube yekutanga inge iri vas deferens, but vas deferens tube inoi ichazonoconnecta netube inenge iri mukati mepenis inonzi chi urethra, zanda kuti end urethra. Saka kuno kutoti futi passage of sperm. Mapaona? Passage of sperm. Saka through process yatichazodiscussa later inonzi sexual intercourse, kana kuti rimwe vara rechirungu ndi copulation, asi tichashandisa sexual intercourse. Through that process ndo zvinozoita kuti zai rinenge riri mu uterus rinosangana nesperm iri kubva kumurume, kusangana kwazvo the fusion yatinoti zvakare fertilization, ndo panozogadzirwa human offspring. Kuti human offspring kungoreva a child, be it a boy or a girl, kungoreva kuti a small baby.